T. Yo, SK. Esma Productions. Shandira mweya usatengwa na satani. Jesa katfira wati pakajani. Tenda kwari pa unumuka mangwanani. Mweya ne nyama zviri pamwe chete. Zuva richaparadzana mweya ne ropa. Hana kurova ya stopa. Mweya wako uchaenda kupi? Kati munamate Mwari pachiri nenguva. Hakuna munamato kuseri kwekuva. Sese zvakaipa zvawaibata siya. Mwari akuregerere pachiri nenguva. Namatai Mwari pachiri nenguva. Hakuna munamato kuseri kwekuva. Sese zvakaipa zvawaibata siya. Mwari achauya kuzotora vatsvene. Hazvina basa uri murombo kana mene. Gadzira nzira yako yekudenga ichene. Utungamirirwe nemweya mutsvene. Mwari achauya hazviperere mukurara muguva. Nguva ichakwana unosiya kana mari muchikwama. Iwewe kati munamate Mwari pachiri nenguva. Hakuna munamato kuseri kwekuva. Sese zvakaipa zvawaibata siya. Mwari akuregerere pachiri nenguva. Namatai Mwari pachiri nenguva. Hakuna munamato kuseri kwekuva. Sese zvakaipa zvawaibata siya. Zvinofadza kuti tese tiende kudenga iwewe neni. Kudenga kune upenyu usingapere. Usabvuma kuti satani akunyengere. Mwari anokupa upenyu usingagume. Kati munamate Mwari pachiri nenguva. Hakuna munamato kuseri kwekuva. Sese zvakaipa zvawaibata siya. Mwari akuregerere pachiri nenguva. Namatai Mwari pachiri nenguva. Hakuna munamato kuseri kwekuva. Sese zvakaipa zvawaibata siya. Mwari achauya kuzotora vatsvene. Hazvina basa uri murombo kana mene. Gadzira nzira yako yekudenga ichene. Utungamirirwe nemweya mutsvene. Mwari achauya hazviperere mukurara muguva. Nguva ichakwana unosiya kana mari muchikwama. Iwewe ngati munamate Mwari pachiri nenguva. Hakuna munamato kuseri kwekuva. Sese zvakaipa zvawaibata siya. Mwari akuregerere pachiri nenguva. Namatai Mwari pachiri nenguva. Hakuna munamato kuseri kwekuva. Sese zvakaipa zvawaibata siya.